Right. Muri Zimbabwe muri say good morning everybody. Ndauya manje ndine nyaya iri kunetsa panapa yandiri kusangana nayo and meno kana makawirirana one nyaya iyi but inini mbaonera ndiri kuiita ka inoda kuongororwa zvakanaka. Haisi nyaya yekuti inoda kungobrowswa tongoti saka zvadaiso kana tongoti ningi wacho akadhakwa ningi wacho anopenga nebasa rei. It's not like that. The issue atinayo panapa is statement rabudiswa neYouth League vakaiburitsa nezuro vachikondema 3.6 million ida kudonetwa naWicknell Chivhayo kuparliament so that mari iyo inozodividwa yoita $10,000 per each MP na senator. Anzi mari iyi inokwanisa kunoita madevelopments kunzvimbo dzavo dzavanenge vari handiti. But Zanupf Youth League statement panapa riri kubuda richitaura kuti zvoni the Youth League says they've seen reports that businessman Wicknell Chivhayo wants to donate 3.6 million to parliament. They say they are not against people donating money or helping others. Chivhayo is free to support anyone he wants and helping Zimbabweans is a good thing. However, they are against any donation that could influence government institutions like parliament. Parliament must stay independent and not be influenced by money. They suggest instead of giving money to parliament, Chivhayo should help communities directly through development projects. They say members of parliament already receive support through official government programs. The government is capable of funding its own institutions. The Youth League believes this donation could make it seem like parliament is being controlled or influenced, which is not acceptable. Zimbabwe's democracy must be protected and respected. They also express strong support for President Emmerson Mnangagwa and his leadership, confidence that the government is already working on development projects like roads, clinics, dams, and schools. Conclusion, they urge parliament to reject the donation. They want Zimbabwe to remain self-reliant and independent. They warn against actions that could bring the president or government into disrepute. Ndo mamirira akaita chinhu chacho. So indangotry kuti simplify panapa kuti zvikwanise kunge zvichiningina because hapana pataizoswera tichiverengera natsamba ma key points chacho aripo ane musoro ari mutsamba yacho ndo andangotora chete ipapo ndikaita se ndikadzifambira nyaya dzacho ndikakuonesai. But inini zvangu ndakazvitarisa hangu, I don't think kuti it's necessary kutanga kuudza vanhu vari muparliament kuti musazopiwe mari because of chinchi, because already vanhu vari muparliament vane 2 years. Hazvina need kutanga as if ari kupiwa bribe. 2 years it's enough dzavari kuda kutogaina ipapo. Haisi kids game, dzakawanda. But dzimwe nyaya I think it's a topic for another day. We'll talk about it. Tichazonyatsogara pasi toonesana. But inini chinja ndaona panapa ndechekuti vanhu vari kunyorerana tsamba idzidzi dzekunzi aiwo Chivhayo waunoningirikina, kune chikwata chiriko chinototi isu tiri timu ningi pachavo vane kusanzwana nakanenge ari ipapo. Chivhayo achiita zvaanenge achiita vanotoziva kuti okay, saka uyu Chivhayo zvaari kuita zvaari kushandiswa naningi obviously, kana kuti ari kushanda naningi, they know each other zvekudaro. Saka anobva vanoti ava to akaunda because tikamusiya akangodai so kune ma-MP anotanga kuita kugadzira that strong relationship nema-MPs yekuti inokwanisa kuzocosta vamwe in the future since vari kuda kunoenda kunoamenda the constitution ponda pa bill number 3 iyo inodedzera kuti munhu kuti apinde kuzoita president anofanira kunge avhoterwa nema-MPs. Saka uyu anenge agara atotanga kutodzidzira kucapture ma-MPs akadaro ese nemasenator. Saka ndo paatogara vatomukata ipapo akakula kuti nekamari kako tazvinzwa doisa mari but chimbotibvira kumhepo. Ndo mamirira akaita nyaya yacho. But I don't know now kuti inini apa ameno munoionawo sei because inini ndo maonera ndangoita tomunzwa